Mhuri yeZimbabwe right now tine nyaya iri kubva kuchikombedzi kumaruwa ekuchikombedzi iri kutiudza kuti pane mukwasha arova vatezvara izvi zvazoitika zvashamisa nyika yese. So make sure kuti iwo wagara panapa kusvika nyaya iyi chinopera because aya ndo anonzi ma1 ndo anonzi mafunnies. Mhuri yeZimbabwe tisati tapinda munyaya, kana usati wava subscribed, usati wava follower, please make sure you follow or you subscribe depending kuti uri kutoona paYouTube kana kuti uri kuona paFacebook, pamuzinda wevanhu panogara maZimbabweans ese emhando dzese maages ese pavanotandara vachinzwa mastories, vachinzwa news, maupdates from politics to social life, handiti. So make sure that you're part of that family and also you like and share this video. So mhuri yeZimbabwe chii chiri kuitika? Zvonzi kuchikombedzi kuri kuitika kuti mukwasha awanikwa achiruwa vatezvara. So toda tanga tapinda kuti imi chiri kuzoita kuti mukwasha awanikwa achiruwa vatezvara chii? Right. Mhuri yeZimbabwe information yatinayo iri kutaridza kuti there is a guy anonzi iye Peter. So Peter chiri kuitika ndechekuti Peter wakanyenga mwanasikana anonzi iye Chiedza. So Peter anyenga Chiedza, Peter mukomana wekuti iye hana mwana, mukomana avavo ne 35 years old. Akamboenda kuJoni, akamboenda kuSouth Africa kuJoza kuJoni, handiti ndokunogara kuSouth Africa kwenguva refu achishanda mabasa aishanda achigona kubatanidza upenyu. So wakatenga mombe ndokuisa kumusha kuchikombedzi, mombe dzake dzirunziko zvino zvidzapa 13. So watenga mombe makore ese aya ndokuzodzoka kumusha. Mukomana hana mukadzi, hana mwana, hana chii, une 35 years and kalife kake wakavakawo chimusha chake chekuti une chika 2 rooms kaflat, handiti kumusha ikokoko. So Peter ndokuzonyenga mwanasikana anonzi Chiedza. So Chiedza musikana ane 27 years ane mwana wake une chimwana chake chikomana chine 2 years. So Peter wanyenga Chiedza. Peter Chiedza ndokumudza no ndine mwana. Peter ndokuti I know what wangu ini bo nchangu kutora uri une mwana wako kudaro chichichi. Peter ndokutoenda kumba kuya kwa Chiedza kwa kunoona vana vatezvara na moms ndokutogamuchirwa zvakanaka. Ndokuto kwakusiri kuroora ukwangori kungozivisana kuti aiwa ndiri kudanana naChiedza. Right. So zvamira zvakadero vabereki vedu kutobvunza saka unoziva here kuti Chiedza une mwana? Peter ndokuti aiwa ndozviziva, akandiudza kanzaiwa, saka zvakanaka. Saka izvi ndo zviri kuitika. So vana vari kudanana mhuri yeZimbabwe zvinhu zviri kufamba zvakadii? Zvakanaka. Zviri kunzi vakadanana for 3 months. So zviri kunzi zvazoitika manje. So mukomana Peter waitogara achiti akadai wombotenga magrocery achiendesa kumba kwana Chiedza, wombotenga zviya achiendesa kumba kwa Chiedza, achididididi achibatsira kusapota upenyu hwaChiedza nemhuri yake, handiti kutaridza kuti mukwasha ari responsible, mukwasha ari kuda kuroora, mukwasha ari kuda mwana zvekutodaro. So manje mhuri yeZimbabwe chiri kunzi chakaitika 3 days ago ndechekuti Peter wakasvika kumba kuya mhuri yeZimbabwe. Wakasvika kumba kwana Chiedza around 7 dzemanheru. So Peter achisvika kumba kwana Chiedza around 7 dzemanheru wakagamuchirwa namainini vake munin'ina waChiedza, handiti chimainini ndokuti muri sei bamukuru? Peter ndoti bo chichi bamupapa. Bosi pamupacho pakati kureka pane dzimba dzemaraunds neflat inogara namudhara namuchembero ukoko. Chiedza anenge ari kokoko etc yanmaisa imwe yaya. Plus also pane gedhe, pane fenzi. So chimainini chakatoya kugedhe kuno plus pane mbwa, handiti although maybe mbwa dzakumuziva but imbwa dzokosa ngokubhayiza. Right, mhuri yeZimbabwe inzwai munzwa. So mukomana manje wagamuchirwa namainini vaya. Mainini ava mwanasikana wokuti right now ane 21 years, anga achinzi ari kuenda kucollege, amene college ipi ari kuenda. So wagamuchirwa namainini vaya. Maini ndokuti imimi yai kuno because iyo unoziva muimba yeround, imba yeuswa inogara mwanasikana Chiedza, inogara musikana wake, bhebhi rake ndipito, handiti kanzaiwa imi uyai kuno bamukuru ndichichinenezi chachiya manje. Ndokuti uri kundiuyisa kupi? Ndasingadi kunoona kana vana baba ukanzai uyai kuno vakatandara vakaita sei, handiti kanza alright bo ndokuna Chiedza here kanza aiwa uyai kuno alright bo ndopita ndokutevera Ninezi vaya kaninezi kake ndokutopinda
mudheni yemazenge yaya mweflati iri kugara vana mudhara nana muchembere vatezvara vapita. Peter wapinda paya paya ati agara nepapo mukwasha zviri sei zvikazodai Peter ndoti alright bo bandachida hangu kungoona hangu chiedza ndobva ndadzokera bhozi ndozara ndaroora ndikavati pano etc ndobva akanzi iwechi mbodhla izi chiedza kune kwatamutuma ameno kana akadzoka handizvitari kudzoka nhasi ringa kuti chii chiri kuitika handiri. Peter ndokuti alright bo kana pakadaro ini regai ndidle pasi regai ndidzokere. Zvikanzi alright bo kana wakudzokera pakadi pakanaka. Mukomana ndokubuda pagedhe paya mukomana ndokunogara pakasango kati iwe chii chiri kuitika mukomana akunyatsogara kuti iwe ndarambidzwa inini even kunonoka paimba yeraundi inogara chiedza why. So mukomana ari kuzvidla ndokuona aizvi mota Honda Fit ntsi pagedhe paya paya akati pagedhe pana chiedza pakatedza ari kuona iwe kaHonda Fit kari kumira pagedhe apo chii chiri kuitika muri Zimbabwe. Mukomana ndokuti rega ndinyatsokuongorora mukomana ndokusimukira ndokuswedera padhuze ndokuona chiedza ari kubuda muchimota muya akati sanga atumwa ndorutambika ndokuona chiedza ndokuvhura gedhe chiedza achivhura gedhe kaHonda Fit kaya mukati. Peter ari kuongorora kati chii chiri kuitika ndokwanga atumwa ocho ndikuti Honda Fit yapaka paya ndokuona mufesi ari kubuda muHonda Fit chiedza bhozi anga atopinda mukati kana azodzoka muHonda Fit mufesi ari kutobuda paya muHonda Fit kutovhara Honda Fit ndokutodaiso kuenda pamberi paya ndokutonohaga chiedza yebo chuchuru vari kuenda muimba yana Tezvara. Peter ndokuti zviko izvi vakaagana kavana chii chiri kuitika. Peter ndokuti mirai handisi kunzwisisa. Peter ndokumira paya muri Zimbabwe. Peter wamira paya kuti aone kuti savachazobuda iri vana chiedza chii chiri kuitika. Peter wamira paya vana chiedza dzakuma9 manje chachi late hours dzakuma9 nguva. Peter akangomira paya ari kungoongora bhozi kana uri mulove muri Zimbabwe kumba kudzokera kumba sei mwana anga akahagwa wakatarisa iwe apa wanga wasacrifice wakati unoza chii ndongotora hangu chero ri single mother bo. Mukomana waona time manje kuma 9:30 chiedza kwakubuda kamainini kaya karipo Tezvara varipo ivo vasvika paHonda Fit paya vaisvika paHonda Fit paya chiedza ndokuhaga mufesi uya ndokuhaga chimainini ndokuita mahandshake nana Tezvara navamwene vaPeter achitorai vake apa at this stage ndokupinda muHonda Fit ndokurova pasi. Peter stress yarova mukomana kati ndoita zvokudini ndoenda ndonovabvunza kuti ndiani rika ndodii mukomana ndobva azvishingisa kati anoza rega ndiende padhen mukomana ndokuenda padhen but mwoyo uri kuzvidla ndofonera chiedza ndoita zvokudii. Mukomana waenda kudzadza tokuma 10 wanovata padhen achimuka mangwana monas kuma 7 mukomana kati no rega ndimbofonera chiedza ndiko kuti chiedza ari kuti chii ndofonera chiedza iwe baby uri kuita sei bo here kanzi bo ndakanzwa kuti wakasvika nezuro ukandishaya chichi kanzi yesaya ko waenda kupi. Chiedza ndokuti no ndakaenda kupi kunoona vamwe bamunini vedu zvikazodii handiti. So Peter ndobva ati saka maybe vaya ndi bamunini vacho kana kuti maybe it's a cousin brother or something. Kanzi alright bo manje uri kuzondiona rini mukomana ndiPeter akubvunza chiedza manje uri kuzondiona rini. Chiedza ndokuti aiwa haisi nyaya are you available right now ndogona kuona you can come etc. Mukomana kati alright bo kanzi but haungasvikiwo usina chawakabata ingosvika une something padhen ndichiedza. Mukomana kati alright bo mukomana ndokutora tumwe tumaranzi twaanga achakasungirira ndokunotenga zvimagrosari zvishuga zvimafuta ndokusvika padhen. Mukomana bari nyaya ichiri kumudla manje nyaya ichiri kumunetsa handiti. So mukomana wasvika padhen paya ndokutogamuchigwana chiedza zviri bo chichi padhen paya wasvika negrosari ka
vabereki ndokuti ndokumurega mukomana ndokuti unopinda nachiedza mudheni. Ndokutoita zvinhu zvinoitiwa paya. Chiedza ndokumupa rudo. Peter wapiwa rudo. Peter wanakigwa mwana wasipakwa. Peter kati alright bo, inda kutongotenga story ripo. Saka Peter manje wazoti abva kuma10 ndobva abuda ndokuenda kudheni kwake. Peter wabuda aenda kudheni. Peter wazoti time kuma5 izuva rimwe kai chachinhelas Peter ndoti ndinofonera Chiedza. Peter wakuzama kufonera Chiedza hasi kudayira foni. Peter wakuzama kufonera Chiedza hasi kudayira foni. So Peter wanetsekana mana andita sei chii zviri kuitika. Anditi mukomana ndobva ati ndosvika padheni pavo kaundoita sei. Mukomana akati unozva chii, rega ndirege kuti adzungu, rega ndityoke panapa. Mukomana watyoka. Zvikanzi so Peter watyoka padheni. Anditi atyoka padheni. Peter ndokuti alright, regaini maybe ndichamuona mangwana. So zuva riye rapera kwava mangwana man. So apa munofanira kunzwa takatanga kuti nyaya yakatika 3 days ago. So and then pakatika mangwana. So ukwava nezuro kwatitaura nezvako. Mangwana atitaura nezvako ava nezuro. So nezuro manje mureZimbabwe chaitika manje ndechekudai. So Peter akati unozva chii, ndokumuka makuseni aya ndokuzama kufonera Chiedza. Foni yaChiedza ingapinde. Foni yaChiedza iri kujamuka. Peter atoita sei. Peter ndobva aenda padheni pana Chiedza. Achisvika padheni pana Chiedza aibvunza ko Ninezi chichiona tezvara ko aripi Chiedza. Kanza Chiedza no wabuda. Chiedza is doing something chichi handiti maiza. Iwo hadzokera zvako padheni, don't worry, tozokuudza isusu kana Chiedza auya kana tichamudza akufoneri kana adzoka. Mukomana akati all right bo. So mukomana apa angava very stressed because haasi kunzwisisa because remember pane kahonda fit mureZimbabwe. Mukomana wava stressed akati ndoenda padheni remasikati machena, ndoenda padheni rikaundovandira fundomboona kuti zvizvi kuitika. Mukomana wabuda, achibuda gedhe kamainini ndobva katevera. So mining yatakudza kuti around 21 years she's going to college. So mining vanonzi Joyce. So Joyce achitevera Peter ndobva Peter asha inini ndoda ngokudza chokwadi zvangu. Iwo uri kuzvowestera nguva pana sisi vangu. Peter akati mining muri kuti chii? Ndikanzi no, iwewe Peter uri kuzvowestera time. Problem yako ndeyekuti iwe unonyanya kuwira murudo zvekutoperera izvimwe zviya. Peter akati Ninezi muri kubudikira nekupi? Indama kudaro. Kanzi no, handiri kuona iwe rega ndikuudzi. Munhu wauri kuona uchiedza utori nemunhu wake. Munhu wake anotozikamwawoso padheni. Zvikanzi iwe but ini ndiri kuuya netomagrosari manje wai vabereki vako vachigamuchira zvinhu zvakadaro. Ninezi akati ndatokutaurira. Mupana akataura mukomana Peter ndobva akati alright Ninezi bo dzokera enda kunzwai. Ninezi ndobva adzokera Joyce mukati. Peter akati inozva chii, ndoda kuzvionera ini. Ndobva akati handichatoendi kupi kudheni, ndakugara padhuze pana mukomana ndokunogara like 300-400 meters away kuroad. Akamirira kuona muchihonda fiti chipinda. Mukomana wagara dzakuti kuma 12 1 2 agara tuma hours. Ndokuzviona kahonda fiti kaya chichiru kakuti unosvika pagedhe. Chiedza ndokuburuka ndokuvhura gedhe, kahonda fiti ndokupinda. Mukomana ndokubuda vari kutohagara payana Chiedza. Mukomana akati ndakutopindira. Mukomana ndobva ati padheni paya. Mukomana achisvika Chiedza ndoti Peter ko chichiri kuitika? Vatezvara ndokubuda. Vatezvara vachibuda man. Bhozi nzwai kamureZimbabwe. Apa pane mukomana waChiedza ari kufamba nehonda fiti kugoita Peter hana mota but une tumombe wakamboenda kugara paJosa and uri 35 years it is yandini. So vatezvara vachibudikira panze vachibuda ndokuona no, panapa pari kuitika drama. Isusu mukwasha watoda ndeuyu ane honda fiti. So mukomana ane honda fiti uyu tichamuti isusu Jackson. So Jackson ndiye ari kufamba nekahonda fiti, ndiye ane tumari handimaiza.
So vatezvara vachiona kuti okay, Peter apinda, vatezvara ndokuti kuna Peter ndokumbirawo ubude mumusha mangu. Just like that, murezi baba. Peter akati mirai, munondiziva imimi, munosigamuchira tumagrocery twangu, muri kuti chii? Bhozi handisi kunzwisisa, makati ava ndibamunini vachiedza, chii chiri kuitika? Vatezvara vachadi kuzviwa. Bhozi vavona kuti no, Peter wakuzotivharisira kumukwasha netumari manje. Vatezvara vati ndati Peter buda pachi apa 10 pangu. Peter akadai vachimbomira nditsanangurirei kuti zvinhu zviri kuitika pano. Mukomana uya Jackson ndobvati iwe, who is this guy? Ndiani uyu? Chiedza ndokuti he's my ex. Peter ndokuti iwe uri kuti ndiri ex vako, uri kutaura kuti chii wewe? Handiti Peter ndokutsamwa ndokututira, moziva hasha dzerudo imimi. Mukomana ndokuputika, waputira. Vatezvara ndokuti iwe Peter ka wakutondijaira pano pamusha pano, kandi akuti buda. Vatezvara ndokusvika vachibata Peter huro. Peter ndokuuruka. Ati kuna tezvara mbama. Vatezvara vachiti ri, vakadero vachidona. Mukwasha uya mufana Jackson achijambira achinokava Peter vachiti do kwakadaro. Bozi mukomana Jackson anga cheka chichimonya chindimba maisa. Vatezvara vachisimuka. Vachinogara pamusoro paPeter. Peter ndokuzhakwa muri Zimbabwe. Peter ndokuzhakwa according to information yatinayo. Ndizuro pazvakaitika. So Peter azhakwa. Peter ndokumukanda gushe kupi kwegedhe. So mukomana agushe kwegedhe manje. Mukomana akati upenyu hwangu ini nhamo yangu, kutambura kwangu, ndandichitiwo ndawira murudo, zvino ndakupedzisira ndirohwa. Mukomana akati aiwa, achakagara paya mainini Joyce ndobva abudikira. Vakati Peter, ndiri kuzviona kuti iwe warohwa, ndiri kuzviona kuti iwe wakuvara. Mainini Joyce kakabara manje, kabara kemwana. Ndobva akati rega ndikubatsire Peter, tinde kupi? Ndinokusiya kumba kwakwenyu. Ndokumutsa Peter paya ndokumupa rimwe yaya kuti Peter akahaga mainini ari kufamba achiita seari kukamina, achiita seari kutadzidza kudi kufamba. Mainini ndokuenda naPeter kumba kwani kwaPete, ndokunosvika ndokumupinza mumba make, ndokugara pasaidi wake, kanzi waboy here ndakudzokera ndimainini Joyce kane 21 years kamwanaka. Peter kane 35, remember. Peter ndokuti mainini, you know what, thank you so much. Mainini ndokuti aiwa, don't worry wewe, I know zvawaitwa nasisi vangu zvinorwadza etc. Ndokutoti chikisi paforehead paPeter. Peter ndokuti unoziva kana kwauchinzi ndakawana mwana akaita sei wanotonzwisisa from the first day, ndingadai ndisiri pano, ndingadai ndisina kumbochitwa, upenyu hwangu ndakanetsekana ndikazotambura, ndikashandawo zvandinazo zvishandawo hazvina kuwanda etc. NdiPeter vakutaura. Joyce mainini ndokuti aiwa iwe Peter, don't worry, uri bamukuru wangu, you will always be my bamukuru, so ndicharamba nchidzoka nchizokuona. Peter ndokuti sumuka, ndokuti you know what mainini, I wish mainini ndingadai ndakatodana imimi ndimi munhu. Mainini ndokurova Peter nemuromo. Mozono muromo muri Zimbabwe, muromo inhanzvi. Mainini ndokurova Peter nenhanzvi. So tichitaura kudai so muri Zimbabwe pane ka relationship katsva katanga. So toda kukunzwai imi muri Zimbabwe, what do you think? Both Joyce na Peter vakutopisa, chatova chirudo chatovapo, ikisi kadzaenda chiti nanzvi. So as of right now Peter wapiwa peace nemuning'ina wani wachiedza. So hatizivi kuti ka relationship katanga kachava sustainable here, kachagara for how long, or katori kamwe kaya animaiza. So ndo zviri kuitika muri Zimbabwe. Garai panapa, stay tuned. Imimi kana muchida kuzonzwa more, maybe after about 1 week, kuti ka relationship kava kaapapi, tiudze comment section. You know what, stay tuned, stay subscribed, and thank you for watching muri Zimbabwe.